Madoka chele mabuja tinokutambirai kunhaudzo manhoko dzanyasi zuva rochisere mumwedzi uno waKukadzi. Nyasi tiri kutanda nonyaya changobuda makuno yano kwaino hurumende yaita zvinhu zvokuti wabasa wayo wese wagosekerere kureketa kuno. Yareketa iyo zvikuru zvayareketa ndezvokuti wanhu mari yese yavanotambira yomunyika yaingidziwa nozvikamu zvinosvika 20 kubva muzana wachitanda zuva rokutanda rogore rino. Aiwa tinozvitenda izvi hino kuti zvichaita kuti wazive chere kana kuti wadechere kuberekwa kubasa. Pokare wagoreketa kuti kwakupuwa mari inoita 100 romari yokuAmerica pamunhu mbodzi kubvira mwedzi unouyayu. Wari kureketa iwo kuti munhu ega ega ni anosenzera hurumende anenge akutopuwa mari inoita 145 iri mari yokuAmerica. Mari kwainenge ichibatiwa pamari yache yomuZimbabweyo yaanenge ari kutambira ichichinjiwa nomari yokubhengiyo. Aiwa hino kuti zvichisvinu chere watiwo pokare wachabhadharira wabasa wari warairidzi mari dzowana wechikoro dzinosvika mazviuru 20 zvomari yomunyika pamwana mubodzimubodzi pakotoro ibodzibodzi. Ipapa kutoreva kuti imari yokuAmerica 142 pamwana mubodzimubodzi kuwana ticha wese. Wati pokare warairidzi wagobvumiwa kuti wapinze mudzimotika wariwe kubhadhara mari yomutero inonzi pachirungu juti. Aiwa hino kuti zvichabudirira chere kuti zviite zviri nani nokuti wareketa kuti munhu anenge apinza motika yache anofanira kugara nayo makore 3 kuitengesa. Wati pokare wachaita kuti wana murairidzi wose wokumaruwa pabodzi pono kumadhorobha wagopuwe chokutekaidzira kubva kudzimba dzawo kuenda kumabasa pachena. Hino kana zvikakoneka kuti wabenhuke kumabasa wana murairidzi ticharamba takaringa. Nyasi zvabudika masikati wanga wabuditsa tsamba iyo wari kutungamira bazi rozvofundo yewapwerei wachireketa kuti wana mukuru wezvikoro wese wanofanira kuti wanyepe kuti mbanani waribe kuenda kuzvikoro nozuro kuitira kuti wagobatirwe mari yavo yokuti wakareka kuenda kuzvikoro nozuro. Aidi pakaita kunyangariwa asi tiri kundotenda kuti izvozvi zvaita kuti zviite zviri nani. Kwaino wabasa wokumabhengi wachadaba kuramba wachisenza nomari yavari kutambirisiwa iyi wagotoreketa iwo kuti wachatopinda pakuramba mabasa kana zvikareka kugochinja. Aidi munhu wese achatopesera atopindawo panyanga ibodziyo yokuramba mabasa kuti zvinhu zviite zviri nani. Ticharamba takaringa kwazvinenge zviri kuperera. Mapurisa nyasi agoita zvaajaira zvokusunga wanhu pese pese. Wanhu wanga wari kubasa wozesini iyo yakabvumiwa nozeki kuti igoita basa rokufundzisa wanhu zvinochekuita nosarudzo waasungiwa wari kumbare nyasi pawanga wari kufundzisa wanhu zvinochekuita nosarudzo. Watozodedza magweta anoita kodzero dzawanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights kuti aite zvokuwatakanura ikweyo. Wabuditsiwa paribe kana munhu apuwa mhosva. Kwaino mapurisa wasunga mumwe anonzi Pelandava Shuma kuArlington Estate. Kwaya asungiwa nonyaya yomutumbi wakaboyeka ikweyo. Ari kufungidziwa kuti iye ndiye mukuru wavanhu vanofamba nomamachete wachiita kugwarasha vanhu vazhinji. Aidi heno kuti zvichadini ticharamba takaringa kana paribe wakuru waenda komutakanura kuti zvichaperera papi. Gurukota opa muchinguri nyasi kwairagoenda kumatare rikanobuditsa nyaya ranga raendesa kudare guruguru munyika rokuti rinzira nomhosva pawanhu womasoja wakakuba Kudzai makunde mugore ra2019. Aidi heno mabi angu kuti wanga wachimbofungei. Ticharamba takaringa kuti wanozvigona chere asi wakufanira kuti wachibhadhara mari iyo munhu yawakanzi wagobhadhare kana zvadandi. Guta roBulawayo rakutanda kubhadharisa mari yevanhu vanomisa dzimotika mukati moguta. Aidi kwaye vanhu vanokwanisa kutobhadhara mari inoita madhora okuAmerica 400 chaiwo pamotika ibodzi pamwedzi kana vakaita zvokutamba. Ipapa kwai pazuva vanogona kubhadharisa munhu mari inoita madhora okuAmerica
10 chaiyo pazuva. Iyo kanzuru yagoreketa kuti ichaboya zvikamu 30 kubva muzana zvomari yese inenge ichibatiwa nowari kubhadharisa iwawa. Watendai Biti nyasi wagoreketayo kuti wamonzora wagoreketayo kuti wamanguja wari kuita zvokuhwara chaizvo kureketa mapwapwa hawo nokutoti wari kureketa kuti palibe mari yakakwana yokuti vanhu vese vaondosenzese mari yokuAmerica, asi wari kureketa kuti mari izere. Wari ndoti dai vanhu vavo vakandoreka kuba kwavari kuita nokuti munokorero wavari kuita iyu ndo uri kuita kuti zviite sokuti palibe mari idi mari iyo kwai inogoboyeke piko wamwe wachita kumwa muto wamwe wachida kusewa pakaita kunyangariwa chaiko. Nyika yedu yeZimbabwe papera musangano wonyika dzoAfrica yaisiwa muboka rinoringa nezvokugadzikana kwonyika dzomuAfrica nokuchengetedzeka kwayo inonzi pachirungu peace and security. Aidi wamunangagwa ipapo wabva wandoreketa wototi pasi nowanhu wamasoja wari kundotora masimba kunyanya kunyika dzomadokero kuAfrica, iwo wari kukangamwawo kuti wakapinziwa nomasoja pokare. Aidi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Hubert Mudzanire agozikana nokuti Hubert Henjere kwaya agoti akuita basa rokunhadzira pokare kuti nhandare yonhabvu yogwanzura iite zviri nani. Ipapa andoreketa hache akati atotanda kuita izvi achiburisa mapikicha mairi, asi palibe kuzikana kuti wari kumbosenzesa mari pokare kuti wachaita sei, nokuti zvimwe zvacho atoreketa kuti achagoita kuona kuti zvinenge zvitekara sei kuti agozviita. Aidi makambozvionepi zvinoitika zvakadando. Ticharamba takaringa edu kwezvinoperera. Tiri kuenderera mberi nokunyepa yevanhu vari kupinda musarudzo dziri kuuya dzomwedzi uri kuuyayu. Nyasi tiri kukwekwe Central uko kuna tafadzwa dzingire arivo United Zimbabwe Alliance, John Mapurazi arivo ZANU-PF, Mpekezeli Ndlovu ariwe MDC Alliance, pabodzipona Judith Tobaiwa ariwe Citizens Coalition for Change. Aiwa idi itai muchiziva vanhu wenyu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi Vodacom yanzi yo nodare guru munyika roSouth Africa igoende kobenuka ifunge pokare mari yakanaka yainofanira kubhadhara munhu akaita kuti kutandeye kunzi kutumirwe please call me. Aiwa toramba tichizvitenda izvi. Malawi dare guru ikweyo rati nyaya yabushiri yekuti abenhutsiwe kuSouth Africa inokwanisa kuenderera mberi, ichatokwanisa kuenderera mberi. Taringa kuti tione kuti zvichaperera papi. Peno vachambozvikona kuti aendesiwe kubenhutsiwa kuSouth Africa kotongiwa nyaya dzaakatiza dzo. KuIndonesia wanochengeta mhuka wabatsirana nowanhu vanogara kwaive neimwe ngwena yange yakaisiwa vhiri mudhudhudhu muhuro. Kwairanga ratoo nemakore anopfuura 5 chaiwo riripo, zvokutoti watofara pawagona kuribata wakabva wasunungura kuti ribenhutsiwe, ratobenhutsiwa mumvura pokare kureketa kuno. Aiwa zvinotendiwa zvakadari. Makambaniwo mapfutawo dzimotika ari kuita kupembera chaiko nokufara. Kambani yoBP yagoreketayo kuti yaboya mabhiriyoni omari ekuAmerica 12 ano mamiliyoni 700. Apawo kambani yoShero yagoreketa kuti yaboyawo mabhiriyoni omari ekuAmerica 11 ano mamiliyoni 300 chaiwo omari yoprofiti. Aiwa idi wari kuita kupfa nayo chaiko. Idi mabi angu aiwa palibe chisvinu hapana mukwiriro yaita peturuyo. Aiwa zvakaita kunyangariwa. Mukahatikidzwa Pitso Musimane agoreketa kuti vanhu vanofanira kureketa zvisvinu pakuremekedza kwavo nyika dzomuAfrica nokuti wakaisa mutambo wenyika wozvikwata zvopasi rese nguva yange iri kutambiwawo nonyika dzomuAfrica. Aidi areketa apa. Ticharinga kuti wachazvichinja chire makore anoteera. Tiri ipapo zvedu. Panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.